Chinja kwenda soma US. Reti mari. Aibo buti. Askisi. Askisi buti. Saka toita sei. Kuda 10,000. 10,000 sei. 10,000. Konchitamboita 5 na. Askisi buti. Bhai. Pane acha. Acha hapana. Kokota. Kuti hapana. Zimbabwe aibo. Bhai wakusadaro. Uyanditsora ndangariro pano. Ndimbobvisa stress pano. Mama viva uya. Januari yangu yanaka. Right. Yes, madam kabata. Pina moto. Pina mukati. Pina mukati. Pina moto. Pina mukati. Zvinhu steriki mimi. Munofira ura kuona. Pina moto. Swede kuswepera. Idochiki. Yiri moto. Yiri. Sasa mizwa. Unza phone. Telefoni, ana phone. Telefoni. Telefoni. Maranda jari pina bise begi. Andine mara. Bise begi. Mamudo chida mari pa mashop sabo. No, makuwa ndo zvanoita. Makuwa ndo zvanoita. Munhu wamukazeta makuwa daro. Ndiye mari ko maglass. Ngabvise topi ndiri kuida iyo. Bhachi rotora. Zvakanaka. Bhachi rotora. Bhachi rongera kuruka. Bizai browse. Bizai browse. Muda browse. Browse urida. Minyira kini mate murusere. Mukanganisa basa redu. Kuchaka uroni. Bizai topi. Bizai topi. Kuisoko ere kuda guhwa. Manje mairasa nasi. Bisai chopu. Bisai chopu. Tindi kwasipa. Ngabude tokasera ngabuda ndika. Twasipa. Ngabuda ndi. Kule mindu. Kabuda mini. Kamcheruka skate. Skate ndiri kuida iyo. Ne wigi. Enda.